Hello Zimbabwe, my name is Nyambiri. Ndatindite ndirecord a video. Why? Because my Facebook is playing up. I think because of network. Chukutanga, I'm really sorry about the Deity 6 step. Ndikutaura nemoyo wakarevesa wakaperera kuti ndinokumbirawo kuregererwa nezvakaitika zviri kucirculate around. I take the blame, handisi kuramba. Asi nyaya iripo ndoda kuti tinzwisisane vanhu vese veZimbabwe. Hongu video rakacirculate. But kuti rizocirculate zvakadaro, imi mufunga kwenyu munhu 6 step kuti ricirculate. Antanombozvigadzirisawo, ombozvipoda oita se. Inini I'm a very ugly woman. I think you can see. I'm not beautiful. But I'm very strong. I was very stupid ndikabvuma kublackmailwa kuita sei Denzel Burutsa actor wepa Studio 23 akandi blackmaila ini since 2017. Ndatanga ndane almost 1.5 years nchidanana naye akandi blackmaila akati Nancy yakatanga iri pick yakantora tichigeza tichangodanana ndikuti nini ndiri kugeza mfeso wangu ari akunditocho ndiri mubathroom. Aitora video. Aitora pic. Sorry. Pic iroro ndakatya kuti manje rikabuda ndozoita sei. Handidi kunyeba ndakachita my boyfriend. He is based in China right now. Ndakamuchita. Ende ndinoti ndine urombo. Handisi kuti ndinoda kuti ndishuvire kudzokera naye. I made a very big mistake. Asi ndoda kuti nditaure kuti ndaitya kuti iye anozozfind out. My boyfriend akaya kandisimudza. Zvinozivikanwa nenyika yese. I had nothing. Ndaigara mu one room manga mucharewa meya. But akandisumudza. Ine zvindogara pamba pakanaka. I live a double story house in 2 bedrooms. Asi Denzel rakatanga riri pick. Ndikatomboenda kupolice. Akaita seadeleta. Asi phone yake ine painostore. That pick iroro rakatonge. Ndotodemba udai ndakaziva ndakasiya richiri pick. Pamwe zvakapera. Then akazoratidza after a month or so akati Nancy ndichine pick rako. It's either you give me money kuti ndisariburitse because boyfriend yangu handidi kunyepa yakandisumudza mari ndaipiwa. But akati wakuda kakuvhaira since waitonge wa move on. Saka ndinokwanisa kuburitsa zvinhu zvako. I hope muri kundinzwisisawo. Handisi kuda kuzvijustify. Zvandakaita zvakaipa but handisida kuzvijustify. Ndoda kuedza kuti muonewo side rangu. Because I have been quiet ever since this all started. Ndakanyarara because aindifonera every day. Nancy, switch off your phone, don't talk to anyone, deactivate your account on Facebook. Zvichapfuura by Friday tinenge tabu. But ndazoda kuti ndiite this live. Why? Zvaienderera. Ndaona Metro article ekutaura nezvangu. Mandinogara munomu. Ndatoa an outcast. I can't even go out there to buy bread. Ndatoa nezvangu. Because cheneketa zvakashata chokwadi. Kurara nemurume wemunhu zvakaipa. Anditi. Saka Denzel akanditi zveni ndipe mari kana kuti ndinoilikisa. Ndikamboda kuita rafu ndikaona kuti handibude nyaya izvi. He came to my house takadzokerana. Zvinozivikanwa negoromonzi yese kuti ndaifamba naye every Friday, every Saturday. Even Ruwa aindiendesa kunonzi kuprime taienda. Taizivikanwa nenyika yese kuti these people are in item. Anditi. Tikadzokerana nekutya ndikarara naye because ndanga ndiri stupid. Then akanditi after that. Nyaya yedu yapera Nancy. Let's carry on as usual. Tikaendera mberi ndichichita my boyfriend. My boyfriend comes once a year. Once or twice a year. But angari munhu angari serious neupenyu hwangu. Nadeni tichidaro ina me very fat woman. Zvamotoziva habana akasimba anambosimba uyo. Ina iwe 102 kgs. Handina sick. Deni munhu akafunda munozviziva imi. Haangambosvire Nyoro pamunhu anonyatsoziva kuti ane chirwere. Deni gets tested regularly. Ane ma self testing kits. Why? Because anodonate blood. Handiti muri kunzwisisa. Saka zvesiki zvokaizvo chimbomirai mukanyatsotasa video iroro. Siki inotangira papusi even mukati. Izvo zviri pakati pezvidya. Tinoita ku friction inoita nechifamba iyaya. Ndio inowanzodaro.
Ndafunga zvandinetsa for almost a year now. I've been trying to lose weight zvaramba, but ndishangoshinga naDheni ndakaramba ndichirara naye haisirega sex tape ndere akatomboita mamwe. Chakazoitika ndaiva nebest friend yangu uyo ari kunzi Lusiruru Mapuranga. Takatamba tese tikawirirana muna muno matambudziko taidanana. If you check my Facebook account, my pics angu, the slim girl ari apapo used to be my best friend. Then zvakangoitwa tikanetsana ndikaita move on. Akazoteam up naDenzo ndati Denzo inini handichada ndaura move on ndite zviri serious nelife because ndiri single mother. Azvandirambe. I'm a single mother of 2 and I'm very responsible. But hama dzangu hangu tukai handirambe. Zvinoitika ndadzidza chidzidzo zvandisobedza pedyo naMwari. Ndakambofunga kuzviuraya but no, my few friends angu akakamira neni vakandidzidzisa kuti no, this is a phase, it will pass. And I was so quiet ndichiti zvinopfuura until ndaona kuti this whole issue iri ngoitaura nezvangu. Luciana na muri yeZimbabwe. As you know, I'm in Goromonzi. Ndakutorisiva mathreats. Luciana Ruru Mapuranga uyu haasiwo kwaMapuranga, mwana wemwana musikana anonzi Luciana Dube. Vanonyatsomuziva. I think I'm receiving threats from the Mapuranga family vachiti we are not tarnishing our image. I'm not, and I'm so sorry about that. But Luciana, mwana waPriscilla Mapuranga, amai vake ndove kwaMapuranga, anoshandisa seneme yokuda kushandisa hake kuti anzi she's a Mapuranga. She's not. She's Luciana Dube. Anditi Luciana akupanika kunditi yeye chichi, but ndagoti nditaurewo futi kuti munogona kundityisidzira makawanda, pamwe muchauya mukandiita something, pamwe muchauya mukandirova, but nyaya iyi yanyaya kuburitsa chokwadi. Anditi saka mavideos angu akuti achiita short because phone yangu iri kumbeta ichimira ichiita sei ichiita play up and stuff, but ndangoti nditaure zvishoma zvandakwanisa kuti nditaure. Ndine urombo hukuru muri yeZimbabwe and I'm very sorry nezvakaitika. I even want to apologize to Denzel's wife. She's a very good woman. Hana chaakambonditadzira. Ndinoti ndine sorry zvako. Murume ndewausina. Denzel anotopinda mudzimba dzevanhu achikutora zvinhu baiginya. Anokufonera uri kumba kwako kuti Nancy ndiri kuyamba kwako uri kubikei. Handiti uri kuona. Uri kubikei chii? Video iri kai Denzel hanzi akati na Luciana budisa video. Then utrime ndisabude face yangu. But unfortunately, Luciana was so stupid enough akangosenda that video ku brother ikasta utrima. Then akazopanika aona kuti nyaya iyi yakora mutu. Itori ne face yangu. Ndosaka yakaita mbiri strike pa Facebook. Nekuti yanga ina Denzel. Dai yanga ingoriwo sex tape zvayo no isina Denzel pamwe ndesina kusvika kwesoko. But nenyaya kuti vaiti achaburitsa mari.